makulu dinyametition is here. Muri Zimbabwe nasina dzoka ndine nyaya ndasaka nayo pabepa reAfrica Beautiful Orundi vari kunyora vakati the Zimbabwe political crisis a concern for AU. Right. Panapa muri Zimbabwe kabepa kanombobudisa nyaya dzakawanda. Dzimwe dzacho dzinoitika, dzimwe dzacho dzisingopera dzingori nyaya. But inini muri Zimbabwe sanyametishin. Nyaya dzakadaro inini ndinge ndichidzida kuti ndinge ndichiuya pano tichionesana nemi kuitira kuti next time tizoziva kuti alright apa panyepwa apa pataurwa chokwadi panenge panyepwa tobva tatoonesana kuti uku kunyepa aya manyepwa asi pamwe pacho panenge pataurwa chokwadi tobva tangoonesana kuti apa chinenge chokwadi chinenge chabuda nekuti ndogara ndichitaura panapo kuti mushonga wepropaganda expose. So panapa pavaro vakanyora nhasi vakati the 37th AU summit held here in Addis Ababa, Ethiopia has expressed concern on the political crisis in Zimbabwe. The continental body urged SADC to quickly quell the political crisis. The 37th AU summit also expressed concern on conflicts on the continent which have led to the undesirable coup actions. Coups in Africa are now a common phenomenon in Africa, with Mali, Burkina Faso and Niger notable examples. The 37th AU summit has noted the political impasse in Zimbabwe and urged SADC to move in quickly to resolve the political crisis in Southern Africa country, which the region recorded the first coup in November 2017 in the SADC member state. Our sources within the AU say our political science professor based in Florida, USA, says Mnangagwa is increasingly getting isolated as leaders in African Union AU are firmly behind SADC in its quest to resolve political crisis in Zimbabwe. It happens that the same SADC leadership pushing Mnangagwa out also sit in various AU committees. It has been easy for them to keep the fire on Mnangagwa burning. They've heard enough about perennial Zimbabwe crisis and need it resolved, he said. We have it on good authority that Mnangagwa had tried to canvass for support to stand with him among some AU leaders way back in mid-January before the ongoing 37th AU summit here in Addis Ababa, Ethiopia. He was not successful. African leaders seem to have had enough of Zimbabwe politics. Quagmire. So panapa arikuzoti ayo panapa even Mnangagwa akambotry kumbotsvaga support kuma leaders emu Africa kuti vange vachimira nawo pa AU summit iyi yakaitika pa 37th AU summit, but vari kunzi ayo ma African leaders vacho vaneta havachadi kunzwa nenyaya dzekuZimbabwe zvakunyadzisa zvinenge zvanyanya. So panapa kunzi ayo nyaya idzodzi dzinofanira kunge dzichifambirwa. SADC inofanira kunge ichiuya ichigadzirisa political crisis iri muZimbabwe. But apakana vari kutaura nyaya iyi vari kuti political crisis, I'm not sure kuti vari kuti political crisis iripo, because political crisis yacho muZimbabwe so far at the moment zviri kuvhiringidza kuti even opposition yacho pachayo itone crisis. Amene kuti vari vachava vachigadzira political crisis iri mu-opposition here kana kuti political crisis between ZANU-PF and Triple C kana kuti ZANU-PF and ma-opposition. ZANU-PF and amene kune imwe iri kunzi movement iripo iri kuyane vanhu iko zvinezvi isati yane zita amene unanga kugadzira sa political crisis ipi yacho, because ma-crisis acho akuvhiringidza, because unonzi naso unonzwa kuti beat this shabangu that aye zvimazita edu atizonyanya zvida, but unongonzwa ndo zvinhu zvacho zvinenge zviri paground. Ndozvo zvinonzwa nzi vazodaiso nhasi umwe amhanyiswa kumabvuku, vazodaiso umwe azobudikira ari kutaurawo kuti taisa new leadership, umwe ari kubuda kuti leadership iyoyo uri kutaura ndezvekunyeba ndezvekupenga watozvidzinga mupati hausisiri mupati yedu iwewo wazodai. You see all those things, those zvinhu zvinenge zvichiitika, those zvinhu zvinenge zvichiningirana, and iwo pongonzi mukuru wavo arisaina nekuda kwamareasons akasiyana-siyana, kuti last time akamboudza ma-MPs ake kuti hey ma-MP ndaida kuti munongozvisiya zveparliament havana kumuteerera 2 times achiva-advisor, and ndobva atomboya akazorikolawo vamwana mafume vananani hapana kumuteerera akanzi aiwa haana power rekurikola vanhu and stuff, ndobva azoresigna. So iyoyo pachayo itori crisis pachayo yakazvimirira. So apa I'm not sure kuti varitaura crisis ipi iri kunzi da kuuya kunogadziriswa nenhingirikeni, asi crisis yatingatotarisira kuti vangatoya vakagadzirisa ka ndekutoti ngoreti zvingonzi ngazvitongotangidzwa zvimaelekti zvachoka mutongobozi kuna vanhu vakawanda zinotovhotawo futi paipai vameno vamwe vangonzi waenda kunonhingirikina vozovhota mangwana, vamwe mazita akashayikwa manhingirikina. Asi kana iriyo crisis ikunzi da kugadzirwa kunzi vanhu vatonyatsotanga kuvhota zviri pajekerere, iyo crisis iyo inenge chimeka sense. But apa vangotaura kuti iri kufanira kunzi iwe igadzise political crisis in Zimbabwe. Political crisis yacho
ndakusiyira kwamuri mundiudza kuti ndeipi makazvitarisa in the comment section. I am the Nyaya Metician, muri Zimbabwe unoziva kuti ndogara chifambira nyaya idzi. Nyaya idzi tine dziweka semedzi.